It's a great day. Yeah. That is actually coming in. Yeah. Within a shortfall of hours. Yes. Hi Chichet fam, welcome back to another episode with Ash. Guys, today toyana nyaya inosiririsa, nyaya inorwadza, nyaya inokatyamadza yava Edward Murata, baba VaMai titi avo vadai kutisiya musi varanhasi. Zvinorwadza vedu vei, vasiya vazukuru vavo, vasiya mukadzi wavo, vasiya zvemwana wavo, apa vanga vabva kuvatengera macouch from Bruno Furnitures, vasati vatombomagara vachibva vashayika. Zvinorwadza hama dzinodikanwa, zvinorwadza. Ngatingochemaiwo naMai titi nemhuri, ngatichemei navo vacheme vaine tariro, vanga vari a supportive father, vaisapota mai titi mune everything zvavaiita. Aiwa, ngatingoti Mwari ngavavanyaradze, Mwari vavazorodze zvekare. Handiti ka, aiwa, tiri kurwadziwa kutora chokwadi. Mai titi vaposta paFacebook vangoti dead, vavaisa crying emoji, then vamwe masocialites of vatanga kuposta vachiti mweya wavo ngauzorore murugare. Mai titi havana imwe post yavabva yavazoisa zvekare. Aiwa, ticharamba tichikuupdateai, ticharamba tichikuzivisai kuti nyaya yacho yamira papi, vakafa nei, vairwara here, chii chaiitika. Pari zvino tichiri takangomira nenews dzekuti vaMurata vatisiya. Vedu vei, ngatichemei tiine tariro, ngatingosendeiwo condolences messages kumhuri yekwaMurata, kumhuri yaMai titi nemhuri. Apa vanga vabva kuita chinhu chakanaka, vamova in muimba yavo inyowani kuti vabereki vavo vauyewo vachivashanyira, vachifara, vachisiyawo mablessings pamusha. Pamwe pacho zvakangoma hazvo, asi tinongoti aiwa, chemai muine tariro. Rufu murau waMwari, rufu inguva yedu tese. Saka tinoramba tichingova tichemai netariro, hama dzinodikanwa. Ngatichemei tiine tariro, tirambe tichivaspreadira love, tirambe tichivapawo rudo. Tarisai muone masofa avanga vatengerwa from Bruno Furnitures. Mai titi posted yesterday vachitivo vatengera maparents avo havangaiti chakanaka, mabereki vavo vasinawo chakanaka, asi zvese zvawira mudondo. Baba vedu vatisiya, sekuru vatiti vatisiya vasati vatombomagara. Zvakaoma. But guys, please subscribe to the channel for more news. Subscribe guys, make sure you turn on your notification bell so that you don't miss out anything that I always post here every day. Make sure you share the video, you spread the news so that people tinochema tiine tariro pamwe chete paumwari nepakuwirirana. Thank you so much guys for watching. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Even Dr. Bwanya avapostawo zvekare vachiti RIP. Aiwa, ngatichemei tiine tariro. Bye guys.